achifamba achita zvinhu zvake. Asi pavana 8 vese ndiye munhu anga ari nani ega. Mwana uyu akangoti achifamba angoti ndiri kudarika nekumba ndichimbonohoresana mudhara, ndobva asvika napamba ndobva anamhoresana mudhara, achingobva ipapo chinosvika kumba kwake ndobva afa. Just like that. Hapana chinoshamisa kuti kwakambofondera kana mukadzi kuti chichaitika. Mukomana chivaita sei? Achibva afa kudaro. Baba vacho vachibva vashivezwa, vakataura mashoko ekuti akati vanhu vane mari vanofa ndiani. Kukana dai anga achirwara madhoktors akaregera kuenda madhoktors ake, tozviziva kuti vana vedu ava vatori nemadhoktors nenyaya kuti vane mari, vasiyana nesu vanhuwo zvavo. Mashoko ari kubva kuna baba. Mwana achema mwamiramira vaita sei yanguva yekuti izvo vakuenda sei, vakuenda kunhingi kumakuva. Vanhu mukomana atoita sei yanguva yekuti vanhu vakutaura kuti speech vari kuguva tiri kukumbirawo baba munhu vaite sei vataure. Mukomana uyu akafa number 3 pavana. So zvikanzi izvo nababa paipa vasimuka, ndinokutendai nokuti kuta kuti mauya kuzotibatsirawo panapa tichiita sei tichiviga mwana aya. But zvimwe zvacho unotoona kutoti Mwari aita basa nenyaya yekuti haurambe uchingoona munhu one godo naye. Ndiri kukumbirawo vana vangu vese vasimuke kuguva uko. Vana vachibva vasumuka zvinonyadzisaka kuramba kuti baba tisimuke pavanhu. Vana vachibva vasumuka zvikanzi muri kuvaona vese vana ava, handina tsono kana chipenedi chandinofungidzira kuti ndichemwana wese wamuri kuona, but vana ava ndakavaendesa kuchikoro. Kana kuri kuti hapana akapasa udofo hwake, but ndakavaita sei ndakavadzidzisa. Kusanganisira uyu arera apa wata kufutsira uyu ndiye ane bhutsu iyi yandakapfeka iyi yange yakashama murume kudai so. Zvikanzi mukaitarisa so muri kufunga kuti haisi bhutsu, ndiye akatomboti itei. But ungati une vana here vana vakadai so vasingakuchengete, beta zviende. Saka vanhu musanetseka, ndakukohwa nekuti vakataura vhesi yemubhaibheri kuti kana Jesu chaiye akasvika akazorora pasi peumwe muti, azorora kudaro achibva ati regai ndimbozama kutsvaka kuti hapana chandinge adyere, akaona usina chaukabereka akautuka ukaoma. Saka inini vana ava ndichakohwa ndega. Musanetseka pamusoro pekurara kwauyu. Ndikatoita saka na bhutsi ndikapfeka ndikamutarisa ndotonzwa hasha. Saka ndichavakohwa 1 by 1. Handisiisi ndotangira panhamba yechi3, ndichatangira panokutanga kusvika panokupedzisira. Vana vanga vari vangani mumhuri? Vana vanga varipo 8. Vanhu vakatarisa pasi. Mukomana mukuru akanzi ndiwo andichatanga ndakanasa kutanga apa. Ndobva abudepo pakasiya vanhu vari kumakuva. Abuda ipapo ndokutoenda kubhazi straight. Aishanda muguta reHarare. Ndobva auya kuHarare. Auya kuHarare mangwana makuseni anga achisvika vanhu parufu vasati vaparara. Akadzokera. Akaenda nemunhu wakaenda naye. Ndobva asvika ipapo. Vanhu akusatsara ndikutsvaga chinhu anga asingavanzi kuti makazvinzwa zvakataurwa. Tese tangosara tikungogara panapa tangomirira zuva. Havana kuvanza kuti ndovakauraya hama yedu iyi. Vari kutaura kuti vakutotanga, inini ndiri mukomana mukuru, ndiri kunzi ndauda sei vakutangwa. Ndozvandaendawo. Ndatoda kutsvaga kuti ndisimbe because hapana zvandingaita ndauda kutofawo. Ndobva auya nemunhu. Vachibva ipapo mukomana achiti akukwira bhazi, ndakudzokera naye nemunhu wangu akati handisi kurara panapa. Vachingokwira bhazi vasati vambofamba kaundi 10 kilometers. Vanga kutofunda kuti baba vadona. Ende baba kudona kwakadona ndokudona zvachose vakabva vatofa. Ivo vanga vapromisa kuti vachakohwa. Ndichafa, but ndine zvandaitawo kuzama. Asina 10 kilometers adzokera, baba vanga kutonzi vadona. Mwana mukomana zvikadzi kurufu ndiri kudzoka mangwana. Ende mangwana chakadzoka kurufu. Ende aitaura pavanhu achishevedzera kuti inini ndakaudzwa pakazara vanhu kuti ndini ndiri kutangwa. Ndakazama kuti inini pamwe ndikaita sei andiuraya munhu, but ndakazama kuzvidzivirira inini. Handiziviwo kazvi zvauraya. Bohera. Vanhu vese parufu yangoshedzera kuti zviri pana. Ndo parufu pakarambwa chikafu nevanhu. Vanhu vakaramba kudya. Vakaramba kudya vakatula kuviga munhu tobataenda. Rufu rwababa vanodya chikafu. Bohera, inzwai munzwe mapisiro ari kuita nzvimbo yenyu. Please sunungukai kana masaisai ari kubata. Taurai nesu, taurai neZimbabwe.
tiudzei kani ndimi muri kunzwa nyaya idzi dziri kutaurwa nababa Isabel. 0713-938-538 0713-938-538. tiri kuda chidhindo kubva kubhowera muchitiudza kuti yes nyaya iyi ndeyekuno. nhasi bhowera yatora chimuti. ndinonzi kuda kwashe kudzanga baba kupa kwashe pakaufa kunotoni kanyemba nabhozho moresha makepekepe ose nemamanchester united fans ose nevana vangu kupa kwashe nakunashe. ndinonzi kuda kwashe kudzanga baba kupa kwashe pakaufa kunotoni. bhowera iri kupisa. kana muchitinzwa bhowera please tibatei kani tifambe pamwe chete. 0713